Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumani.
kunyara kunotodza kutano mawadzo kwakadiko kunobviwa pwerewe pisa pakadiko pa7 Anderson aiwa pamafano panodzowewa ndepane dziva riri kutonodza vazhinji tateguru saka tine chekutaura napo aiwa masveni anga vemanake muzuva ranhasi kudai ndine vamwe vanotoshuvira kuti tateguru tinoda kundoona kana uso humwe yacho direct ndawana vamwe vachitora mafuto nekubirabira ita kete ndikati aiwa wakatora izvenyu asi ndazoti zvakwana ishunge kuti kana makumbawo makutarisa kuti ndiye here munhu chaiche vanga ndichiona vandataura naye ndiro nai inonzi pakutana mango tana kwakachena kwatana usiku unotana nemaganga ukatora uchibirira paya paya unotora fesi ziro nesaidi ziro mangwana wakuzoona kuti pata anenge haasi ndiro nai ndosaka takaya pajekerere tine mwaka nemazuva atinotaura pajekerere panguva yakadai pa7 Anderson meBorini tichitaura kuti kune vanoda kupona vane nhamo nematambudziko zvimhingamupini zvinotambudza vangaita kugadzirwa zvepasi vangava urwere hwendambirira zvafamba zvanetsa tinoti uyai pa7 Anderson ndiro nai ndiro tateguru saka nhau yedu togara risimikidzana kuti muzuva ranhasi izuva rokomekedzana chivanhu chinyakare chedu kudai chatinoita mwaka nemazuva kuti chakaipa pasi pezuva hachidodigani
kana kwamunoenda kunga kumasina kokutonzi achidiwe futi chakaita sei Chakaipa. kana pano pasekuru Tasvu tinoti chakaipa futi hadichidi. Vamwe vanoshanda siku nesikati vazorora manhere wavo kumuka kuenda kunovabata-bata ndouro ikawo asi vasoda kushanda zvinonzi dai pari pamurungu aihora mari neovertime ndokuti masikati unoenda kuricho rako manhere woenda futi wakubata-bata vanhu vakuroya vanhu zvakanaka here chete ngoti nekusaziva zvinogona vamwe zvichivanakira isu ana Tasvu takaroya kare tikasiya takanoti hazvina profit hazvina benefit ukasvika pamba pakagadzirwa uri kurefu unoona paine dziva ukasvika pamwe uchingoti bate dhozo nze uyo kirikiti ihondo chavatadzira kurara vachishayiwa wasvikawo pamwe panenge pakagadzirwa ana Tasvu watobatiwa nemambure chipikiri tuku musoro yanda kukudzai zvinogona kukushamisai kuti mwana mudikanzi afa asina 2 hours asanduka pasina 4 hours akumwa chii anenge akomerewa chipikiri anenge aita sei Akomerewa. ndoti anenge afa mamwe mahours ake achifamba kumashure mweya unozongobuda nyama inenge atoshata kudhara ukada kuona munhu akomerewa chipikiri ukada kuzvicherechedza akamuka kuseni ari pamba pake anoshanda rimwe basa rakawandisa kugadzira dzimba dzake kudzira kuti kudzvaira kuchera mvura mugomwe noti anofamba gore yakazara mvura bhozi anenge atoziva ndakuenda vanhu vanozosvika kuchama atoona zviro zvakarongeka kudhara mwangona unofira musango kuuni mwangona kufira akangogara so zokushamisa tase munhu akatosimboda iso atoenda anozviziva chinoziva ivhu kuti mwana wembe waruda sei iye anoziva mwoyo make kuti ndakomerewa haagona kutaura isikireti kuti abiyangoe pandaenda nhasi kumba kwandasvikako wakaipa unongonza atingoita ngenguru yachidzovera kuti kochikona ikoko kotaureka sekuru achadudza anosvika kuenda achingoti vanonguri vakazona ndoesurugani akutoteera vakuenda kupi handiro saka chada kukomekedzana kudai chinobatwa pasi pezuva chinobatwa usiku chakaipa ndo zvatinodisiyai kunyange makatoora nekusaziva kumashure tinoziziva kuti kare kare tichiri kurama pane misha yainzi ukaona musha usina tsvimbo wakareruka tsvimbo ndochii kubata makwenzi akaipa kwete akanaka ukava pana muno Sekuru Tasvu handirombese handibate chakaipa asi ndinobata zvitinginingizvo nekutambudzai kudai nekurapa varwere ndiri kuda 4 izvozvi asima kuzarirwa mudumbu musingaperi kana kuzvimba makumbo kana kuzvimba chii ndiri kuda 4 Vanenya vakawanda. paita vanga handipana adzokera 4 vaiva 20 handizvo iwe unonzoi ndatambura nemunyaya sekuru ngozvimba apa muzi apa mudumbu nemuzariro mudumbu nekuzariro apa mudumbu sekuru cheparapa ndatambura bonde ritonezi apa Tona kana na mlenje. Hai? Musoro nechifuva. uri murudzi Ndimuvenda. taura nevhenda yako tinzi Tona kana na tumbu na mlenje. tumbu namereji kokusaka tumbu namereji apa isine masi apa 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 urumbu shinyi radinga zinofufunwa apa Makumbo anovava. makumbo anovava apa sana makumbo pacho. mirende kuvava magona okay right 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 up taura amatena ari kuno kusekuru 10 wa upata 10 wavuna
Alright. Ndine miteni muri papo ndikuya pamuri. So, achihoro namashego aripo. Awasarashika. Kokachena otoa. Ndiani angakubatsire mfungano anenge wati wandeya? Kachena otoa kumanyundu. Kumanyundu charo? Oh, kumanyundu. Right. Dari muende makadai so. Mukunorapwa mahara pachena nasi. Izora ndenge ndakafarisa. Andika. Ndirakupa izvo kuma 45 minutes afuna dzakawandisa. Andika. Apa kana vazvitakurira. Vakazvitakura kusvitakura kwatara kwa Family. pamiri pemwana. Apana. Kama mnazvitakura. Ko apa mnazvitakura. Amna numbo. Ai. Ine bari tera kachena auto amazing. Mwana urutsisa after 30 minutes. Ndoti mwana umongo zaya charoti. Pai bana ngachinzwa pase. Paonga chinzwa pase. Munokwana mese musavumzana venyu. After 30 minutes mama undati pase. Ndiani kwanga ende kuseri ainonobvunzira kuti mushongo wakawanda unokwanira vana. Zvati zvipere nhasi naika. Kune vari pafoni apo kana pane paari kunzwa kurwadza ngaabate izvozvo. Right. So toda kuti mumbotishitsira doro redu avanhu vachibata nzvimbo dzekuvarwadza. Nditishitsira doro redu. Makadiko vazukuru vatateguru Tasvu. Makadiko vazukuru vatateguru Tasvu. Aiwa, inini kungo sundaidza kuti tinotenda tateguru nomusomugovera vanotiitira biso ravanotiitira kuti tigonwa tichitaura panoturwadza panotidzimba no zvinotinetsa. Aiwa, ndinotenda doro ravatibikira wende huno vatibikira doro repakati pegore. Saka tinovatenda kuti aiwa tese zvatiripo iri ndere pakati pegore. Repakati pegore rakasiyana nerimwe doro rese. Ivo gogo tinovatenda kuti doro ravatibikira aiwa idoro rakanaka. Idoro rokuti aiwa tese tinwe tinorwadziwa nomuviri. Tinorwadziwa nozvinoitika muupenyu. Doro ritorinwa vano iri ravabika iri rwenda huno vanoribika kamwe chete pagore pakati nepakati pegore. Juni ndo pakati pegore handiti. Ndo ravanobika iri. Saka vazukuru vatateguru doro iri vachakupai tateguru kuti mugonwa mese. Kuna achanwa achanzwa miri wake uchiita zvakanaka nokuti doro rinomwiwa kamwe chete pagore ravabika iri remwedzi unoyu. Idoro rakapedzisira kubikwa kare kudhara kuma 1974-75 rakabikwa nana Jona Katamba vari kukapfudza ndokwa rakabikwa doro iri. Apa razobikwa futi iri nhasi rinobikwa pagore kamwe chete mwedzi wa Juni. Saka rinobikirwa kumatongo iri doro iri rinonzi sikundugu. Wese ukanwa uchanzwa uchida kutamba kunge hwairi kumhanya. Saka doro iri ndino urombo kuno achanwa wese uchanzwa kumiri wako kuita nyawi. Nokuti doro iri idoro rinofambisa ropa, rinofambisa tsinga. Izvo zvidemanga mune mwana anotamba bhora kamunotongonwa muchitaura nezvake. Kana mwana anoridza magitare, kana mwana anomhanya nokuti rinofambisa tsinga. Saka idoro rakauchikwa. Idoro rinobikwa nehuni dzomusau dzinyoro dzinenge dzichivhukutirwa so. Vu. Hadzibikwe nehuni dzakaoma. Saka doro iri ndino chokwadi chokuti kuna achanwa wese naari kutambudzika pari kumudzudza. Aiwa,
uchanzwa miri wako uchiita zvakanaka. Ndinovatenda ivo nhari vatigira doro ranga risati ndambonwawo raingogara ranga richitaurwa nasekuru vangu vanonzi vaJona katambararo uko kuti aiwa doro iro rinobikwa muna Juni kamwe chete rinonzi sikundugu kungonwa chete unobva wanzwa kuda kurapuka miri wako. Sikundugu Kuita kunge hwai iri kumhanya rere kuti muswe kudibukiribu ndo sikundugu wacho unoita kuti vaera gumbo pfupi vana mhara vana nyati vana dziva vana hove vana ngwena vana hwai pano vandasiya here ndopadzisira umwe mutumbo unonakidza kududzira kutaura asi vanoziva muchauzivawo mega. Shiri zenda simbirori marunga chati bweke kunovasikana vakanaka muringa dzose mutupo unoera mutupo wakanaka unoja hove. Aiwa ndinokutendai mese handidi kutaura akawanda nokuti madzisabhuku varipo vamirira doro irori mabva nzvimbo dzakasiyana ndingakwanise kudzitaura kuti nzvimbo dzakadai. Ndinongoti aiwa mazwi andatsanangura kana kutaura ndinoti aiwa rambai makasununguka. Ndinokutendai vazukuru vasekuru ndingaje nguva doro rabika tateguru ndirori ndatenda vazukuru vangu. Kwadi kumba Makutano sekuru. miri yarwadza kapa anogona kurutsa ero Ramukata varusororutsa. ngaindusira mborurutsa tozotaura nemi makaine zero manerwa aiwa ndakutambira mdare rangu ndikandibona ndosvika naye paka ndaikuseiru nganopinda panamba 2 hours mururu nemiridzo uchienda kunorapwa vapona vaenda kunorapwa zvakanaka. Sawira wematare nhasi ndatumiwa. tiri kuti iko zvinosawira wehomwe yatateguru tinokumbira mutisvitsire kune vari pasi. munditeereresa ichave iri nhetembo ichatambirwa nenyika yese pano pasi. Saka teereresai zvenyu. Ndapinda mutsaka yako nyamasvisvi. Chekutanga chapa ndapa pere dzako dzese dzimakuwa. Rimwe basa richada kuitwa kumazuva anoteera. Kueredza tateguru apo. Nzwe makuwa asi muchazoudzwa zuva racho. Tichaenda kune rimwe guta regomo guruguru repano pasi. Munyaya yedu yetsika yechivanhu. Kunonzi kuna Mucheka. Pane mazuva asara mashoma muchaudzwa nevakuru vakanditungamira asai amakuwa ndakutungamidzai. Muchaenda kunorasa mhepo ikoko. Muchaudzwa zuva richaendwa ikoko. Saka sofa muchanzwa ndichitaura maringe nechivanhu chepano pasi chakatsipikwa nevarungu vachena. Vanga vakatsipika chivanhu. Vanyamasvisvi vakati aiwa chivanhu tichachimutsa vachibatsiridzwa nanambuya nehanda. mururu nemiridzo Aiwa semushoriwa mupwere achangobuda mukaka pamuno. Chivanhu ndaisachiziva asi ndakazoita chekufurirwa mumuno nemunzeve. Ndobva ndatanga kuchitapa saizvozvi. Ndichataura riri nhetembo yakanangana navachirorodziva nyamasvisvi. Muzonditeereresa musarasike. Raitwa ratendwa raguviwa rasosewa kumashoko pekove kwemakomo. Handichataura pano. Ndichataura nezwi rine hasha. Uzondideedza iwe chaminuka mbuya nehanda. Musodzi vakateneka yakatetereka pano pasi. Vakati hatingasiye kwere dzichiuya dzine ganda rakasiyana neredu iri. Sevanhu vanga vakashoreka pano pasi. Zvakanzichita vairamba pfungwa yekuti tipfeke mudhebhe. Vanoziva shona vachaidudzira. Ndosaka ndauya ini ndanzitaura ndichakupfeka pauchataura izwi iri. Ndoko kuzatsikidzira ndichitiye wacho waunotunidza nyamasvisva wacho ndigoona kutendeka kwake. Zvakanzidziva zhinji richanyura vazhinji. Ndiro rakare richave richatekenurwa rogorapiwa vanopora nevamwe vacho vachadudzira pano pasi. Zvanzi ndichakupfeka ugotaura izwi randichanzwika pano pasi. Ndichiti chese chivanhu chanchakavigwa
ndichachifukunura pachena ndigoti nyamasvisva wako unotunhidza agochitenda sepano pasi. Ndobva ati kune vese vatana vacharwara vese ndavaivaporere mukati membiya. Ndesaka ndaisa chimuti chandaisapo mwacho nechishora vanhasi vacho vachiti chimuti nechidengu chimwe chinosikwa ichi chinove chiri chimukombe asi chakanzi chakashoreka kune vasachishora zvavo. Urwere hwavo hwese uchaiswa mumukombe uyu ugorapwa naivo nyamasvisva. Ndokunge ndanzinusa mhure nevacho vakatungamirira vana shumba ndivo vacho pari zvino vachiti nyamasvisva pavanotaura nheketo yavo tichaisvisa patinoiturira togoti isusu ndo vachava vatunhidzi vachave vachayambudza vazhinji nepwere dzinoseka. Tiomberetese. Ndisina akawanda kwanzi nyamasvisva aiwa zvakatendwa pano pasi uye nehanda. Sekuru Kaguvi nevese vakarova vamwe vasina kana kuvigwa makuva akaoneka. Aiwa zvanzi tenderwai kunge muchirapa pwere dzenyu pano pasi dzigorayambuka mune dziva risingakwepa mazuva ose chirimo nezhizha richaramba rakazara mvura negate inodai. Nditende nangu mazwi tichiombera tiri pamwe chete. Pari zvino ndisina kumhura kwandingaite ndinotendawo kuna Nashava kuti iyo homwe yangu iyi ndirambe ndakaitunhidza pamunoiona. Aiwa handisi mushorowa zvangu tinotobikirwa tinoibva izvi kana yo mabota arimo muzvifuko izvi. Aiwa ndivo vacho vanenge vatitendera kuti tigoita saizvozvo. Ndisina angu akawanda ndasiya ndakariturika kwamuri nyamasvisva ndichiti aiwa pwere dzenyu kuvhumbama kwamuri. Aiwa ikurei kuti tsaka yenyu inodonha dikita mazuva nezuva. Handina akawanda nyamasvisva. Aiwa ndichangoritakura hangu isina kushore. Aiwa ina ndiritakura ndichandisiyarira ndichaisiwa Vazukuru vasekuru rakuchiuya doro reri iri rasiyana noramazuva ese ndaifanira kumwa kapu 1 matakutaku. Imwe magadzika hari, imwe taitumbura, imwe taitanga. Manje iri aiwa hanzi kwete iri ndere pakati pegore rinomwiwa kapu 1 kana waakusumuka haumwe kapu dzakawanda nokuti ukanwa dzakawanda unopedzisira wakunge chizerere nokuti iri rinonaka. Saka ndakuchimwa 1 kapu imwe chete pamakapu ese ndafanira kumwa ndakuchimwa 1. Vakomana simu dzaitoro liende magate rona aenda kupiwa vasuru. sezvo yakaveshona zhinji vanyamasvisva vakaramba kutsipikiwa kwechivanhu chainge chatsipikwa nevachena ndokunge vachimutsa pazuva ranhasi. Ndesaka muchiona pwere dzichitakura magata amuri kuona aya ane ukoshwa hwokumutsa chivanhu patanga chakavanzikwa nevachena. Ndobva vati hachingarove. Una makubarere kumaziva
Kamboda 10 minutes chete dzokumbomwa doro kumbopinda kumbodzika pasina noise andika. Marina,
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.